Sugar.
kazhinji uchibva uchida kudai so unongotizwa kumbali anogona kutengera zvikure pana toda kutenda pastor wangu Pastor Outreach Kiwai bichana ndinokuvati futi sori uzi vakakoro vanengwa miseve vasingazoiti kubva kupi vakunzi ndavafurira mukomana kudai so apa ndinakatovatsvagawo zvavakundira saka vese vakadzi ndovandifurira ndokupera regerero nditaka kutsvagai ndoda kutenda vamwe amai vangu vari muno vari kuchedzwa nezita asi vari kutondiona izvozvo vakutosandova ndiri kudai ndotenda vabva kwamutare kumakomoyo kuya kuzotisapota Joe Daniels munhu wamwari futi kana vamwe vamboti vari kuyasa ndisikuvaona kuti vanhu vamwari vakawanda dhani munhu wamwari okay tinowatenda chaizvo zvitisori futi vari kunyeperwa futi vari kunyeperwa ndeazi ndiakamufurira aiwa on a serious note isati ndaenda vanhu vane tsika yekuti pakaitika chinhu vanotsvaga chikodzero nekuti chaitwa nani wese kunova kuti pamwe vanoona kunge uyu hakodzere kutendeuka kana kuti uyu kuti atendeuka anofanira kunge abrahibwa nanini kana kuti no kutsvaga kudiscredita Mwari. Inini panyama kudai so hapana pandaikwanisa kusiya jiti ndaisiya sei ngenyaya yandashandira makore akawanda kudaro ende ndapa piki so vamwe varipo vamwe mukati momo ndozvati havariko vachifunga kuti asi toda kutendeuka bati ende vanhu vane tsika yekuti something was telling me kuti
hakuna chinhu chonzi something was telling me, especially wakatogogamuchira Jesu. The Holy Spirit here, I see something. Hallelujah. Saka kana uripo waizoti ainja kutendoka zvochokwadi hondo iripo ukatendoka, especially isusu redu techine zvandikakuita kumashure tiita kuti ndeuya uya akazodai, asi it's worth it. Ndakazvitraya zvikashanda, iko zvichiri kushanda. Kuti ndibve pano pane kubatsira ishashi uyazvona pane so akwachimbopa vanhu tichivhara zvedu before bataro basichigadzirira uyazosimudza mafadzi bhozi ngazwa wachiimba magadzirira tenda naye here shuwa here mukomana ari kupisa svika ndonoti mukaenda patiktok une mchikotama masongs ake anonzi Batsira Ishasha. Make some noise for Batsira.